misi yamunonamata vapostori, kumbirai ziso vapostori, kumbirai ziso, nokuti kwataa kuenda kune mweya wakaipa unototaura semweya mutsvene. Vanhu vamuri kunamata navo vazhinji vanoda kubatwa nemweya maningi, saka vanobatwa nemweya wapadhuze. Unovaona kana ukavabvunza ukaita get to get naye cross examination nemuprofiti, anopedzera akuvenga panyama kwete kumweya, anokuvenga panyama, anoita godo newe, so kuti kana kutumwa nemunamato kuti upona haangambokuvakire. Madzibaba kunyepa kuti hanzi vanhu vanogona kunge vakavengana panyama, mumwe wanenge achipfeka gemenzi akatarisa uko asingade kuonana neari padhuze naye, asi munhandare vachiita nasheki werobhaina vachibatwa nemweya, mweya wetsvina. Hauna mbosiyana nemweya wokuhaka, kuti madzibaba muprofiti kana kuti madzimai muprofiti vanotanga wataura nemweya wegudo, wapedza wotozotaura futi nemweya mutsvene, wotaura futi nemweya wengozi. Ngozi inowana pekusvikira panyama yenyu, moita invoice yekutaura nengozi, mapedza kutaura nengozi mozonzi makubatwa nemweya mutsvene. Inini madzibaba Petros ndokuramba ka 35 zuva 1 iro, ka 35 ndichiramba kuti tana haiswa bodo kwete, ndichiramba chiti kupfakanya kwehonye uku hakuna mweya wakadaro. Munoziva here kuti mudziyo unopfekwa naMwari kana kuti unobatwa naMwari unokosha? Chokwadi muri kutitaurira here kuti imi puleti inodyirwa mumba inotombonodyoreswa marara pachivanze, tichisiya gwati rinodyoreswa marara, riri tonotora puleti inodyirwa nababa mumba yobva yadyoresekwa marara. Kana kuti puleti weiona iriyo iri kumeserwa nemwana, mwana wako iwewe, yobva yava poti yemwana, poto yekubikira yoitwa poti yemwana, mapedza moigeza matanga kubikira futi sadza. Uyanga madzibaba nemadzimai, uyanga iwowo. Tinofanira kuzvitaura. Kaona uchiri kudonha nedzinza uchiti une mweya mutsvene, hauna mweya mutsvene, ungori nedzinza chete, rimirire ripere. Kana rapera uchitaura nemweya mutsvene. Kana mweya mutsvene watongouya chete, pachigara pagare vanhu vaviri, pachigaro cheutongi apagare vanhu vaviri, panogara munhu umwe chete. Ndosaka uchiona siti rekwadhiraivha riri 1, apagare madhiraivha 2 ipo pai, kuti mwaagara pamusoro pemumwe azviite dhiraivha i1. Saka mweya mutsvene kana uchinge wauya kuzotora chigaro pamunhu ane shavi, unotonga uri wega wemene. Ndosaka takanzi tandai mudzimu pamwe chete nemashavi, mutisiyire ngoni dzemweya mutsvene unoera dzichitonga matiri. Nekuda kuti makarerutsa zvakare, mukatora zvemudhuze, munotongwa nekutambudzwa nemashavi kudakara muchifa watendi. Vatendi, dzorerai zvinoera, mugoera setrindasi. Musafarire farire sitere kuti kana n'anga yatendeutswa inofanira kuita muprofiti. Hadzizi dzose n'anga dzakanzi dzinobviswa mashavi kana kuti mweya wakaipa dzobva dzaita vaprofiti. Simeoni n'anga yakatotongerwa mweya wakaipa naPauro pamhiri yegungwa apo, akatonga Simeoni n'anga, akaibvisa mweya wakaipa asaina kubvira yakaita muprofiti. Yakapupura chete kuti tenzi Jesu Kristu ndishe, ikabva yagara pasi ikaita mutendi, ikaita mupostori. Saka sei nei muchiti pese panobviswa shavi pamunhu anofanira kubatwa nemweya mutsvene? Zviri muurongwa hwokudenga here kuvanhu vangani vane mashavi? Alright, sangano rese munoziva here kuti munhu wese ane shavi pakati pekurarama kwaanoita? Shavi iroro rinogona kuitawo nemutoo wakasiyana siyana. Saka vanhu vese ivavo vakange vabviswa mashavi anofanira kuita vaprofiti. Saka anozosara ari mupostori anotsvagwa muparadhiso raMwari Baba ndiani? Munotaura here kuti panguva yana Isaya kwangu kusina vanhu vane mashavi? Sei kusina kuzouyawo mwana Isaya voita 30 pakati pegungano? Izvezvi vanhu vanorwira ngirozi vachitaura mazita adzo. Mwakati Aroni, mwanenge achida kuti futi Aroni pasangano 1 ipapo. Muri kutaura here kuti kudenga uku ngirozi dzapera? Mese munofanira kutaura nengirozi 1, munofanira kutaura nengirozi imwe chete. Hachizi chitema madzibaba kuti munhu ari kunamata pamasuo pamuri kunamata ataure nengirozi achiti ndini Pauro ndiri kutaura, kana kuti ingirozi itaure kuti ndini Pauro. Haizi nyaya yekuti auya kuzoita zvakaitwa kare naHadhasi wesi kumweya, ari kufamba nebasa achipfuurira kumberi. Jesu hachawerwe piri, akauya kare. Ndiye ari kutandarama muri semweya mutsvene kuti Jesu chitsidzo chigere kudenga chakaburukira pamunhu wese, kuti aparedze zita rakanaka raMwari Baba, achitenda kuti Jesu ndiye nzira, chokwadi neupenyu, uye ani nani unotenda kwaari achapona, haazofe asi uchararama nekusingaperi. Izwi rechokwadi iro. Saka mugumi nevaviri vakanzi paGararia apo, vakanzi handetosangana Gararia, vakanzi endai munoparidza, endai naizvozvo munoparidza marudzi ose,
mubabhabhatidze muzita raMwari Baba Mwanakomana neMweya Mutsvene kune avo vanenge vatenda, kune vanenge varamba. Saka pakuvhurwa nekuvharwa kwomunamato zvakanzi tsitsi, rudo, unyoro, kuwadzana kweMweya Mutsvene watinochema kuti uputsirwe muhana dzeavo vose vanomutenda, kuti vose vanomutenda vagamuchidzwe kupona dzama rakaveka singagumi, kwete nevasingamutendi. Ukazwa makuti nevasingamutendi kuedita, munhu anogamuchira seasingatendi. Iwo wanzi uya utore ubva waramba kuya kuzotora, unotambira sei usina kuya kuzotora? Apo ndoti hapana kumira zvakanaka. Mitumbi mitatu ana baba nana amai azvitaure zvinhu 3 kuti 1 2 3 haizi mitumbi mitatu, kuimba ka3 haizi mitumbi mitatu. Muparidzi kana achiparidza pai achiparidza nzira achitaura chokwadi chaMwari, ukaimba kana kastanza imwe chete, Hosana biri yenyu Baba, Hosana biri yenyu Baba, ameni ameni piyo. Mitumbi mitatu iyo. Uri kususukidza maridzo asi usingade kukanganisa ari kuparidza, mitumbi mitatu iyo. Saka vanhu vanofunga kuti kuimba kutaura ka3 ndo mitumbi mitatu, kuimba ka3 ndo mitumbi mitatu. Mitumbi mitatu zvinotaura tsika, magariro, unhu, mafambiro, kuzvirereka, kuzvidzora, kuzvidukupisa, kuva vacheche. Mitumbi mitatu iyo. Kukwazisa vakuru kwauri nyange usinganamati navo kumasowe. Mitumbi mitatu iyo. Ngozikanwa neunhu hwakanaka kubasa kwanosenza nekuremekedza mwana. Mitumbi mitatu iyo. Amai kungopfeka zvine hunhu chete. Mitumbi mitatu iyo. Baba kungopfeka zvine hunhu chete. Mitumbi mitatu iyo. Amai ukaona uchiruzora Q-tex uchinamata kumasowe, hauna mitumbi mitatu, hauna tsika yekunamata. Ukaona uchiri kuyemura wigi uchinamata kumasowe, hauna tsinga yekunamata, hauna tsika yekunamata. Ukaona baba uchitoda kupfekawo mhete uri munhu wechirume, hauna tsika, hauna tsinga yekunamata. Ukaona madzimai kana madzaba muchiri kuda kubhilicha, iwe uri munhu mutema akakangavira zvakadakadaka, uda kuti utsuke kuti tsvu, nemafuta ekuzora dzimwe nguva, nemainjection nemapiritsi, hauna tsinga kana tsika yekunamata. Tsika yekunamata kuva zvauri wogara wakadaro, woshanduka kubva kune zvakaipa uchipinda mune zvakanaka. Denga rinopindwa tiri pasi pano, denga rinoonekwa tiri pasi pano. Kugara muchidya zvakanaka, kupfeka zvakanaka, kurarama upenyu zvisina kuomarara, kupfudzirwa paruware, izvozvo zvinotaura denga ramunonamata. Kungoitawo danga remombe uchiri panyika, kufambawo chaiko nengoro yemoto chaiyo uchinamata Mwari, itsinga yakanaka iyo. Tinokutendai vapostori vaMwari. Amen.